Rufaro mamuri vatendi vaMwari. Ini ndinofara kana tigere padare tichigurukura nhau dzokunamata. Zivo rekudenga ndo zivo rigere muna Eria. Ndose ushe hukuru hwakaringa nyika yavanhu vatema. Ndo mugere basa guru revaprofiti vaMwari. Kureva kuti vanonzi vaprofiti vaMwari tichienda kunonamata kumasowe. Ndo vakadzikirwa neizwi mudzimunera waMwari. Vagere mutsitsi murudo nemurunyararo vachinamata vagere kumasowe. Nhasi uno nhau yaenda kunomira nokugara pakati penyika yavanhu vatema. Kune hukuru ndo hwaenda kunosakisa kuti pagone kuuya mweya yekumadokero. Hidi katatu variko vakabatwa nengoni asi zvimiro nokuzoenda kunotsvaka zvepasi pano. Kutsvaka pfuma vagere mukati memasowe kana kunotsvaka hukuru. Ndo zvasakisa kuti vabatwe nengirozi dzemadokero. Kana kuti vabatwe nengirozi dzepachangara. Nokuti izwi rakaenda kunoramba kumarimwe zuro rikati, ina handizotengwe nepfuma yepasi, ina handizotengwe nenyama dzavanhu. Saka chaenda kunogara pakati peimba yavanhu vatema. Ndo nhau imwe chete iyoyo iri kuita kuti vaprofita vari kuita kuda kwavo. Saka nhau iri pakati pokunamata ndeyekuti kumberi kwouso hwavanhu vatema kuvaka basa uchivakiswa nemudzimunera. Izvi vana baba zvinoenda kunozviratidza. Asi chanetsa nhasi ndiri kuona vazhinji vachinamata vari kurambana nebasa remudzimunera vachimhanyira kubasa remudzimu. Saka nhasi chaenda kunonetsa mudzimu unoera wada kufananidzwa nemudzimu. Kune kuti kune chiyerura chaenda kunomira, kune zvinanaramashura aenda kunomira mukati mavaprofiti vari kufamba vachienda kunotsvaka zvikombo zvavari kushandisa vari mukati mamarenje. Ndiri kutsanangura vana baba kuti mukati mamazuva nhasi ukaona baba vaenda vakura renje, vaenda vamisikidza renje, vachitaura kuti renje nderangu, zive kuti renje iroro harina matwe ende harina matike kumberi kwouso hwavanhu vatema. Saka ndo zviri kuda kuti kana kumazuva tichinamata handei tinozvichenjerera tigozvingwarira vana baba. Kureva kuti kumberi kwouso hwedu isu kana takudza muchinji kona uwo chatikudza, asi tikakudza nyama dzavaprofiti vana baba ndaona tachema nhamo. Hatina chatinoenda kunopuhwa vana baba nokuti tinenge tine ukudzo hwepasi tisingachamukudziye Mwari agere kudenga. Saka kumberi kwouso hwedu zivai mwana Yesu pamitumbi mitatu. Kana tazvivaka mumbiri yaBaba Mwanakomana nemudzimunera, ndo umambo humwe chete huchaenda kunotichengeta. Ndiri kutaura kuti baba Johani havana kuuya vega mupasi. Baba Johani vakatouya naAbhurama, Isaka naJakobho. Baba Johani vakatouya naye Gabriel. Baba Johani vakatouya vakakutwa nemachinda kuti vazorivaka basa. Saka isu ngatiendei tinoziva kunamata kwechokwadi mupasi. Kuda kuti ngoni dzakatuma baba Johani ndo dziri kunzi dzitaure dzivake nyika. Asi nhasi uno chanetsa vanhu vari kuenda kunorova matundu nokumberi kwouso hwavo, vachienda kunozvipa mabasa asiri avo nhasi. Haenda kunoratidzwa chiratidzo haakutaura kuti ndava muprofita, haenda kungonotaura nendima haakutaura kuti ndava muprofita, haenda kunorota nhasi haakutaura kuti ndava muprofita. Vana baba mune chokwadi here? Vana mai mune chokwadi here? Tichasvika kupi? Tichaziva zvipi ndekupi kwatiri kuenda? Kune jere guru varume randaoneswa, jere rakasiyana nejere repasi pano rokuti munoona zvivhidhivhidhi muchidya sadza makagara mariri. Jere randiri kutaura vana baba hauna kana chaunoona, asi uchaona rima nemoto. Kunoti kumberi kwouso hwako unoshaya neachakupa mvura yokumwa. Saka endai munochenjera kuzvigaro kana zvinano zvamuri kuzvipa. Mbiri yaBaba kudenga ine kutsamwa kukuru kwairi kuenda kunovaka. Kune kunyunyuta kwandiri kunzwa kumazuva kumwakati chienda kunonamata. Saka vagere pachokwadi endai munoramba makagara pachokwadi. Vakabuda mukati menzira endai munodzokera munzira. Ndati utsveyama kumberi kwouso hwenyu nokuzvirova matundu zvichapera. Kune mutongi Mesiya achauya kuzotonga nyika. Saka ndiri kutaura kuti kumberi kwouso hwenyu varume taona magumo kana maenda kunozvivaka nekusiri kwaBaba. Asi kana mazvivaka nekwaBaba ndaona sienda nakuenda. Tinooneswa mutefetefe womuteuro uchienda kunovakwa mukati meropa renyu. Saka zivai mugodzidza mwana Yesu. Tose tichaenda kunochengetwa nokukomborerwa. Asi ndati vane ngoni endai zvenyu munovaka kuda kwenyu. Asi vane ngoni dzaBaba handei tinotaura zvemudzimunera. Israeri yavanhu vatema ipone. Mufaro mamuri vana baba ndinofara. Ini ndinonzi baba Benjamin. Kunoti kana tichinamata varume ngatinamatei Mwari vagere kudenga. Ini kwandinonamata kana kwatinotonamata vanotozviziva apa hatizoiti zvokutamba zvokuti tichaenda kunoti baba une ngoni usina ngoni. Haiwa kwete kwete. Hapo ndo patakazoenda ana baba, ndo patakagadzikwa ana baba. Handisi kuenda kunozvikudza nekwenyama yangu, asi kunguva yatakamira tiri kuchema chokwadi. Kana tagona kuchiva
vakachokwadi varume tichaenda kunokomborewa kumweya yedu poshe kunati mweya yedu vana baba ndo iri kudiwa nababa denga rakataura rikati handina ukama nenyama dzenyu ini ndine ukama nemweya wenyu saka muri kuchemwa kuti mose endai munoyera mugare pamutemo mikonomero yekwababa Johari kune rwendo rumwe chete vana baba wakamira kunonzi paradhiso ndo rune chipo chimwe chete chinonzi kunamata ruchaenda kunotipa rwendo vana baba ruchaenda kunonzi mupostori pakati pedu tishongedza ruso runonzi Kristu tose tichavakwa kumbiri yaBaba saka ndinotenda vana baba ndati mweya yechangara ichaenda kunopera asi mweya yechangara ndo igere vana Maidhona mweya yechangara ndo igere vana Dhatani naKora ndo mweya unouya uchitaura kuti ndiri kutumwa nengoni ubva vakasura pakati pevanhu vatema mukaona moto wabvira pakati pegwanza pasina ubatidza mubva mati baba akatumwa ndadzichenjererai baba Johani vachiuya mupasi vataura vakati ndasanganidzana nengirozi dzepachangara asi ndaona dzimwe dzacho dzaenda kumativi enyika handina kuona dzatizira kumadokero kureva kuti kune ngirozi dzinozviti ngirozi asi dzisiri ngirozi saka kana tichinamata nhasi regai kunoomberera vaprofiti kuti baba akatumwa uyu haiwa endai munoti Mwari mugonerei hagoni kuramba achinamata hongu vakatumwa variko vana baba variko vanoridzwa denga kuchokwadi asi chaakuda kunochemwa ndechekuti tose vanotaura nekwengoni endai munoyera varume siyanai nenhau dzamira kumazuva nekumwaka mweya uchitaura ku12 nezuro wakataura ukati ndiri kuoneswa murandakadzi wandaona akamira pakati pegungwa asi ndaona achibuda mugungwa asi ndaona ane uso hwakanaka kwazvo asi ndaona achivhura sumburena ndaona achivhura sumburena vaprofiti vechidzibaba ndaona vachimhanyira pasi pesumburena ndikaona vachienda kunovanda zuva vachienda kunovanda mvura asi handina kuona vabvapo kune chivi choupomwe chaenda kunomira chiri kukandirwana nhasi chaakuda kunogara kuna naamai zvekare kuti vagonzi vanoparika vana baba vagere mukati mamasowe saka pakati pokunamata varume handei tinochenjerera nyoka inonzi Maidhona nyoka ine misoro minomwe nyoka isina kumira zvakanaka inouya nokuyevedza kuimba yevanhu asi ichida kuparadza saka ukuru hwezu hunotaura huchitichenjerai vana baba isu tose ngatiendei kumasowe kwatinonamata kana tasvika pamasowe itai zvamasowe siyai zvepasi pano tichengetwe naGabrona ndinotenda. Haleluya.